Pamwari chokwadi tauri chokwadi chikude patu kana chokwadi cheni ava ndiani wenyu murume wangu kwava ichi chikomba chikomba cheni ajiteka wani ngata ipapo ipi tipipe zvakazara kuchikomba cheni mwachibata sei oda yaura chinhu chichikaiti chipei zvakazara kuti chikomba ichi mwakachibata sei ndakatumira mvumo yangu era utangu taura neto unotadza tadza kutimba pa ndakatumira mvumo yangu mari saka haana kusvika kwandanda kutigarira pari ndobva ndazotsvaga kuti mvumo yangu ari kwandamusvikira ari pamba pamai avo wechikomba ichi akachengeteswa pamba ipapo. Okay. Imi amai makagara nguva yakaiba zvakadii muchitsvaga nebaba muri pamba 1 week muchanda mese 1 week muri pamba ipapo pane pazuva rataikwira bhazi takaenda tese asi hatinokwira pamwe chete nekuti daiperevedzwa nasekuru vemurume saka iye akanokwirira kumberi akanditiwa hakuna kwaurikuenda saka takaenda kunonzi kucornerstone tobva taziva kuno kudhara wendo kuna amai vacho cornerstone kwakuna amaini vacho munin'ina wamai vacho paitoti atizarova anditi iwe panozonopokana here pamusoro panozataurwa namai ava nababa pokona tizo ndinopokana naye bekuti akati anzi ndikukwira bhazi ndikukwira kumberi achiti pane waida kuenda ana kuzoenda akatanzi oda unaitunura nyaya iripo ndeyekuti mudzimai uyu haana kunditaurira ine kuti ane murume haana kundiudza kuti ine ane murume ndichimufonza asi atoti katomukonza tikatodanana shuwa nhasi waziva here kuti mukadzi asina kukuudza kuti inini ndiri murume nhasi waziva here murume wake wanzwa achipupura wegani kuti uyu murume wangu uyu chikomba changu saka kurova kuti iwe ukatora mukadzi womunhu iwe uchifunza kuti iye asi mukadzi womunhu musikana nhasi akupupura kuti ndo murume wangu ndinazvo mushure mekunge iye andinyepera kuti dati andiwazinzisere chama andiwanza mabvunzo wamaitwa kuti uyu murume wanga nditi iwe uri chikomba nditi wanza kutsanangura kwako vaita wakunzwisisa saka ndisatokubvunza sedare kuti nhasi wazviona here kuti kudii nazvo kuti uyu mukadzi womunhu kuti kudii nazvo sekutsanangura kwazvaitiwa ndokubvunziwa chete inini ndiri kutoti ndazvinzisa nhasi kuti mukadzi womunhu ndochema nokuti ndakanyepera nyaya iripo ndeyekuti kana munhu uchirora mukadzi aitoda kunhonga manhaka munda womunhu unoenda pana atete undobvunza kuti ndodanana musikana uyu munomuzivawo here woti haana kunge akamborwa here woti akanga akamborwa vakarambana nomume wacho onzi vakarambana tipe judgment yavakarambana kudaro kuti iwe uite free nokuti mazuva ano mukadzi anogona kunyepera kuti ndakaita se iwe uchienda kowira sema uye waita se yawaita ikoko hakusi kuroora kunonzi kutizisana kana kuti kuita zvinhu zvisiri zvino nokuti munhu anorora anoenda pana atezvara achizika nachionekwa kunonzi kubanana kwamakaita kwaba mukadzi womunhu inini pandakadanana nemukadzi uyu achinditsanangurira inini kuti handina murume ini handina kuzvitora sekuti ane murume nekuti iye ndiye anga anditsanangurira mandiye anga akavo iwewe kwazviona kuti uyu anga ari pamba pasekuru vachava ukadike ndamba pasekuru vacho kuti ko naye masekuru uyu munhu wandanga uyu ane murume here kana kuti haana ukangosviko here padhuze uchitaura mashuka akadaro ya asekuru ndakatsanangura nawo
vakanditaurira kuti uyu murume uyu mukadzi uyu nemudzimai wake nemurume uyu nemudzimai wake vakatosiyana. Alright, tungoti muchidimbu chamani kunzwaka nini regai tingotupadikidiki pandikwanisa kutenderera hapo tungoti munzwisisa nditi mukadzi uyu wakarara naye muchidanana nhasi murume wake akakubatai ari kumba kwenyu nditika zvisinei kuti wanyeperwa here kana kuti waitaurwa chokwadi asi murume wake nhasi akakuwana iye mukadzi wacho ari kungopupura kuti iwe uri chikomba uyu ndiye murume wake ipapo chete wapabata here kuti ungochirara nomukadzi womunhu ipapo nokupaona kuti iwe ungochirara nomukadzi womunhu dare rinoti imhosva wapanzwisisa kurara nomukadzi womunhu kana kurara nomukadzi wausingafaniri kurara naye iye asingadi imhosva so kureva kuti dare uyu apupura mudare munomu kuti iwewe uyu ndiye murume wake iwe uri chikomba cherai kunyepera kuti haana murume asi zvese zvazvina musi kana ana sekuru wacho kwese kwamukasvika zvinotenge zviri wrong saka asi nhasi apa pari kutaurwa kuti uyu ndiye wake uyu ndiwo hausi wake ipapo dare chete chete rinoti mhosva wapabvuma right changamire ngavape judgment changamire utsato iwo angakati chimumbingano ndizvokutaura pamusoro peizvozvo akatsvaga phone number dzangu okundirwadzisa akanditumira mameseji nogona kwadare aiwa njaya yatopera anga akakirema chiwo akaita mombe 5 right mambo handi munoona vabereki mitiro wakuita makore anaya kuri kuchinjirira zvinhu uchifambisa zvinhu zvisi pamweyo saka nonhu vanenge vakadai zvinojaja manje zvinodzimba ndozvirege kuitika izvozvo apa ndiri kuti murume uyu ndokubvisira mombe 1 mombe 5 vanga vataura ndokuva 4 iwewo mudzimai wainyepera munhu unoona murume wako wakanyepera uchinyepera wani give me 100 plus iwewe ukadzwaya 105 ngekuti wakarara nomunhu uchizoziva kuti ndomurume wangu tirikunzwanani changamire vanodzikisa mutongo kuti chikomba chinofanira kubvisa mombe dzinokwanira kuita 4 pashanu dzakanga dzataurwa nomuparo wemhosva saka mambo vabvisa mombe imwe chete pashanu anobvisa mombe 4 uyezve mukadzi nokunyepera murume kana kunyepera chikomba chato hanina murume anofanira kubvisa $100 yekunyepa chete yekupa mambo nakuemberawo kakuti wajajiwa kutaura kuti waramba here kuramba kutenda pana mambo kakuratidza anofanira kutotendesesa kuzi changamiri vatomubvisa mombe 5 amisa 1 apanotenda mambo kuti mambo medaba kubvisa mombe munonzani ngoti sanomndirozivo munhu talendani ama kangoda mari yandakatumira ibhazi yakamhani chaiyo imema mnetobvumira kutotaura mambo anokatopedza serikogwavuna muna mati
Mukadzi zani zidara ini. Challenge Kangore. Kangora. Kangore. Kangore. Panigano kabirango kan. Kampozo yonze. Ah, yo tore we.